Tinokotokezai mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rechimakumi nobodzi mwedzi uno waGumiguru. Nyasi tiri kutanda tiriko kubulawayo uko musangano ZANU-PF uri kutanda mangwana wakonzeresa kuti nzvimbo dziri kuZITF dzipfikiwe. Kwai kuriba vari kusenza ikweyo nokuti kuno musangano ZANU-PF idi zvakaita kuoma chaiko. Musangano uyu unoita kukonzeresa idi. Rekai tigoona kuti zvinopera muchechere. Tinenge tikunyepai kuti vanenge vachipedzerana papi vachiti kudini zuva ramangwana. Ipapo kare kuisana kwavo kuda zvigaro kuku kuri kuramba kuchienderera mberi. Papera sondo pano kwaguburika mbasha maskipa anosuhwaye Chiwenga akapfekera mbasha dzomasoja dziya. Nyasi uno kwaburika vhidhiyo ina Mabel Chinomona ari kuda kumona kwai ndikuda kuita ndini VP mutedzeri womutungamiri wobato ZANU-PF. Idina yawe rekai tirambe takalinga ipapo kuti zvinoperera papi. Palibe agoreketa kuti mavhidhiyo yaya ari kuburika ari kubva kupi kana kuti ari kuziva nezvazvo. Rekai tigoramba takazviringa hedu kuti zvinoperera zvichienda nopapi. Tinenge takalinga tindokunyepai. Ipapo kare kumwe kunyirana kuri kuitika kubato ZANU-PF nevanhu vari vakuru nevano mari mubato ZANU-PF kwakonzeresa kuti mhuri dziri kuChinhoyi kupurazi reOld Citrus dziite kupisirwa dzimba wakomana kubvira ipo waenda kogara papurazi ipapo munguva yehondo yeminda iya. Nanyasi wachiri kundovhiringidziwa basi wachipisirwa dzimba wachiita sei. Iyo wari kuti tiri kubva bata kapuwa nehurumende pano ndopedu. Apa wakuru weZANU-PF mwana waChiyangwa gwicho anonzi Bruce kwai ndiye ari kuita izvozvo wakomana pari pechizvino. Rekai tirambe takalinga kuti zvinosvika kupi zvinoperera papi. Kwedu kulinga basi tinenge tindokunyepai zvinenge zvichiitika. Nyasi guvheya gonza atsikiwa nevanhu wabva warendo wabva kunyika yoIndia wari kunzi mbana zvina mabhizimusi wauya koringa nokureketa naye. Ipapa tiribe kuziva kuti chii chamboitika kana kuti wareketa nezvei kana kuti wanga vari kuita nezvei. Paribe zvatanyepiwa kuti zvii chaizvo, asi tiri kuramba hedu takaisa dziso tichiringa kuti zvinenge zvimbopera sei. Chedu kuzokunyepaipo zvinenge zvaitikapo. Wagarewo kunzvimbo dziri kuMatebeleland kusanganisira Bulawayo wari kuhwadziwa fani nokuita kuhurumende kokuti wari kuratidza pachena kuti wari kudaba nyaya yekuti dhamu rogwaishangani riwakiwe. Kureketa kuno motika dzawatengera ana mambo kubva makore 5 apfuura kusvikira izvezvi mari yokuwaka dhamu ingadai yatopera nokuti wari kuti kuri kudiwa mamiliyoni 40 anosere basi ukuti waite kuti dhamu riite tusvinu. Peno nyaya yemvura iri kunetsa kuBulawayo inochimbidza yakuwa. Peno nyaya yemagetsi inochimbidza yakuwa. Unoziya zvinoitika munyika medu zvinoita kuhwadza. Mari yokutengera ana mambo inosaikaba iyoyi yekuti hazviti kuti zvinhu kuti vanhu vese vagutse ruzhinji ndo inoramba palibe wakomana zvakaita kuoma chaiko. Jomisoni Timba zuva ramangwana ari kubenhuka kudaro dzimhosva. Rekai tigoringa tichiona kuti ichaendera mberi chere nyaya yacho kana kuti panoita zvimwepo kare zvekundonzi pane chakati chasaika pano akati asipo. Rekai tinoramba takaringa kuti zviri kupera sei tichizokunyepai. Nyasi kwaita mwoto yareketiwa kwai mahofisi aGoodhouse masimire mbwa iye mamuzi wakaiuya womunguva yagonouya iyeye kwai mahofisi ache aikandiwa bhamburo peturu. Uku ndiye mutungamiri webato reZANU-PF mudunhu reHarare nomutedzera Ephraim kwai Ephraim Pfindukwa hede kwai Ephraim Pfindukwa iyu apisiwa yemupapo kare yakandiwa bhamburo peturu. Mabuja pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe takaringa kuona kuti kunyirana kwawo kuku kuchasvika papi. Mbani achagwisa mumwe. Tiri kuramba takaita kuzviringa kutovhura dziso mhanduwe kuti tinyatsa kuona kuti zvii zvinenge zvichinyatsa kuitika ipapo
nekutoti hwendo huno pakaita kunyangariwa, rekai tirambe takaringa rimwe rinopatiza richimhanya. Umwe akambenga ari kuhurumende yochipanduki yeorodhizha agozikana nekuti Lionel Dyke kwai akapfa sondo rapfuura musochina akapfira kuCape Town. Akanga atomboita zvekuenda kuCabo Delgado kohwisa ikweyo achipuwa makutikuto mari. Zvino mari zvakamboreketiwa mubhaibheri kuti zviripe maturo yezvokaizvo wapfa waisiya mari yawangu uri kuita kukwirikira kuenda nekudzoka uchienda hwii kuti hwara hwaizorori yaindoramba iri kutsvaka kunohondo kuti ione mari. Kuno apa mweya wacho heno ukazorora. Rekai tirambe takaringa hedu. Nyaya yaratidza kuti vakomana madira anoita mari vanhu vari muhurumendemo matsvinuba. Ipapa kwai ari muteedzeri wegurukota rinoringanozvo kudzidwa kwenyika Levi Maihlome kwai akakwachamuriwa kutsotsiwa mari inoita 950 yomari yekuAmerika. Ari padande mutande ari kutsvaka kuti ndoita sei mari. Kwakundoita izvo zvokunzi isa mari apa, isa mari apa, isa mari apa. Kwakiita pachamubva wakobva watakura zvavo mari wakomana. Ndipo unonorati idiwo vanhu vakasaya kugutsikana nezvavanenge vari kuboya idi zvinoita kuhwadza. Tikaitira bedu takaringa kuti zviri kuenda nokupi. Nyasi Felix Mhona gurukota rinoringa nozvokutekedzwa kwezvinhu ragovhura zviri pamutemo kabhuriji katukutuku kari kuenda kunzvimbo pamugwagwawo amarinda ipo pambudzi paya pari kuwakiwa. Wakomana ukaona kupemberai kwavari kuita kuti tavhura bhuriji rekai hedu tirambe takanyarara zvizhinji. Tinoramba tiri kunyepai zvinenge zvaitika zvo. Nyasi murairidzi wakomana wobhora iye Michael Ronisi agobuditsa kachikwata chowanhu waari kuti ndowaari kuda kuzoifundisa kuti wazotambire nyika. Mitambo yochani iri kuuya manje. Rekai tirambe takaringa kuti paanozobuditsa mazita wawanhu chaiwo waari kuti ndo wachamutambira tobva takunyepai pari zvino. Aiwa kuerenga mbewa kuerenga mapede nombewa zvinoita ba izvozvo. Unotoda kuerenga mapede ari pawo ega nezviite zvisvino ndokuti zvinakidze. Apawo Royd Chitembwe agoti ndabisa iye God knows murwira kuti areke kugoita ndiye mutungamiri wakomana wabhora wechikwatacho kepekepe yafara Zanu-PF kwai nokuti iye God knows yu ndiye akonzeresa kuti ndirekete pwito dzandakareketa sondo rapfuura ndichituka iye murairidzi ari kurairidza chikwata chonyika Michael Ronisi. Unobva waita kuona idina yawe kuti pane zvimwe zvinhu zvakaita kunyangariwa. Rekai tirambe takazviringa izvozvo kuti zvinosvika papi zvichiperera papi. Uku mutambo yobhora yakatambiwa noZuro Manika Diamonds yakajaha Highlanders Boso nokabodzi kwa0. Kepekepe yafara Zanu-PF ikaita tiri iyo Bulawayo Chiefs ikaita utiri. Renero Movers yakajiwa noDynamos notiri kukabodzi. Toringaka nyasi kwaburika masoko ari kureketayo kutoti ICC wari vanoringa zvomutambo wekiriketi pasi rese wari kuferefeta kuti pari kutengesewa mari bachere pari kutambiwa mutambo T10 Zim Afro T10. Mabuja tikaitiramba takaparinga ipapo kuti panoperera papi. Tinenge takaringa tindokunyepai. Toringa kadziri kuitika pasi rese kureketa kuno bazi rinoringa nezveutano munyika yeSouth Africa riri kureketa iro kutoti raakutomboita zvokuferefeta kuti rione kuti zvii zviri kuitika nonyaya yewapwere wari kuramba wachindohwara. Rekai tirambe takazviringa izvo. Ukuopo kare kwai bhangi renyika yeSouth Africa ratora mamiriyoni anoita 51 omuchinda anonzi Stehan Grobler aiwe ndiye mukuru wozvomutemo kuSteinoff kambani yana Marcus Juste
wakomana tekai tirambe takaringa kuti zvinopera sei. Pokare uyu akambenga ari mutungamiri weguta reJoburg Kabelo Gwamanda agwamiwa pai abatiwa kuti anga ari mbavha inoita gororo rokubira vanhu vari kuda kuzotsvaka kuikiwa havo nokuikiwa hama dzavo, funeral police pachirungu. Kuno anga ari kudzitetena maridzo. Wakomana ukabvaona uchidya maridzo kuika vanhu vari kupfa kudari kuita kunge munhu ari kudya matere ari musaki. Panenge pari bechisvino tikai tigoramba takaringa kuti zvinoperera papi. Apa Naomi Singh hanzi Nashini Singh anga ari munhu akabatiwa kuti anga abira Investec mamiriyoni anoita 140 anosere 178 million rands pachirungu. Kwai agonzi apfa imi apo panenge pari wadhiri. Tikai tirambe takazviringa toenda kuMozambique. kuMozambique kwaita kunyangariwa kureketa kuno chidiki wari kuzviramba izvozvo, wari kuzviramba zvidakiitiwa nozeki yekuMozambique. Heno kuti yakapuwa manotsi akakwana chere naiwo womwedu muno kuti wagona zvokuita. Rekai tirambe takazviringa. Mapurisa nyasa anga ari kutopfapfaidzana neutsunhu hwakachidza nokuchemedza huya. Imi wendo huno pakanyangariwa. Sadhaki iya yaita kunyangara ipapa. Wakuru wesadhaki mutungamiri weTanzania agotoreketa kuti adai vanhu vareka ogoita zvokumukirana wandoramba wakadipfama huye kuti arekete chaizvo zviri kuitika. Rekai tirambe takazviringa. kuBotswana pokare zeki yeikweyo yakanyatsokopa bhuku rakanyoriwa naiye chivhayo romuno riya. Paipapa vanhu vari kuenda kovhota vanenge vari pabasa nguva yokuvhota. Kwai watotanda kuvhota apa wakaenda kovhota asi mapepa agopera kuBotswana kuku. Wakomana vanhu vava vanoda kutamba. Rekai tirambe takaringa kuti zvinoperera papi izvozvi. Ipapa tikaramba takaringa anga ari muteedzeri waWilliam Ruto akabisiwa uya. Ipapa atodedzewa noCID yeikweyo kuKenyako kunzi iwe douya ino urekete nyaya dzako idzi. Rekai tirambe takaringa kuti anoibudika cherei kana kuti panenge pari bemu. Ipapawo zvakare Starlink kwai yaita dhiri noQatar Airways kutiwo Starlink wagoise dandemutande ravo imo mundege dzoQatar. Zvinenge zvakunakidza. Rekai tirambe takazviringa hedu. Pokare izvezvi kwai anonzi Mambo Charles yuyu vhiringidziwa chaizvo noanoda kureketa zvokodzero dzevanhu vatema kunyika yeAustralia. Wachimuti iwewe chitireka iwe ndiwe munhu anokodzera kuti atinyepe kuti toita sei nonyika yedu. Nyika yedu rekai tirambe takazviringa kuti zvinoperera papi. Asi aiwa ndokupera kwazvo. Rekai tikunyepei zvimwe zvinenge zviitika zuva ramangwana. Tiri ipapo mabuja. Ndiri wenyu Mhanduwe Wenhau.